pamusoro ichangamiro sure mambo nedare rese riri pano. Ini ndinonzi Rutendo, ndasimuka ndakamirira mhuri yekwamukome. Ndauyawo nana sekuru vedu ana tete ana samukome nehanzvadzi dzangu. Ndinovimba kuti nana maiyo ndinovimba kuti vachange vachindibatsirawo pandinenge ndasiyira kuti dare ringe rine umbowo hwakazere. Ndingati muchidimbu takazomangarara nyaya yedu padare rino, nyaya yamaizarimba vari kutora musha wedu neminda yedu vachiita yavo. Takange takaisa fence nekuisa nekutenga madhoo nekutenga marata ekuti tigadzire pamusha. Zvino zvakazobviswa, tikatsvaga mukomana anochengetedza pamusha. Mukomana iye akadzingwa. Zvino takazodzoka tikaona ivo vaisawo fenzi yavo nekuisa makii avo. Iko zvino vari kutotema nemiti pamusha pedu ipapo. Saka tirimboshaura kuti zviri kumbofamba sei. Takavamhangarira kuna sabhuku. Dzamara tazosvika pakuti nyaya tiunze padare rino pamberi penyu mambo. Saka tiri kukumbirisisa kuti mutibatsirewo tigadzirisewo nyaya iyi. Uyu musha wangogara uri musha wenyu here? Wongogara uri musha wedu. Saka ari kuuya kunofenza sei? Ndipapo tisiri kunyatsonzwisisawo mambo. Ishe wenyu ndiani? Ishe ndimukweya handiti? Ndiani ishe? Ndimukweya. Ndimukweya handiti? Ndimukweya. Makamhangara here kuna mukweya? Takamhangara kuna mambo. Kuna sabhuku, sorry, kuna sabhuku. Sabhuku Nyatsanza. Kuna ishe makaregererei kuenda? Ari kupi Zarimbosha? Anakuya. Anakuya? Pane chi? Arikutaura here? Mataura naye here kauri chi? Apa apology. Hazi chi? Ana kufunga kwa bisi. Nenyaya iyi? Akuti pai zvandibata ku. Alright, iyi nyaya tatoizwa kai. Saka chiitai kuti imi mukwirai ipapo, endai ikoko. Munoite nini inspection loko. Munoone zvaitwa ipapo. Fenzi ruzi yakabviswa. Nefenzi yaiswa. Nemakeys aruzi akabviswa. Pakaiswa makeys manyowani. Nenyaya dzemushandi ari kudzingwa. Nechi zvese izvozvo. Musi weSaturday, make sure kuti munhu iye ari panapa. Then totapa judgment. Musi weSaturday. Nyaya yefenzi, nyaya yemadoors, nyaya yemushandi. Then ndoda kuti ishe wacho anenge ari panapa futi. Anzani? Mukoyi. Havana kuenda kuna ishe. Nasabhuku wacho. Ndoda kuti wachitowe kuno wese nasabhuku wacho. Sabhuku yamakapa nyaya iyo ndiani? Sabhuku ani? Nyatsanza. Anonzi ani? Shepherd. Shepherd. Ari panapa? Ari kupi? Shepherd Nyatsanza ari kupi? Something is not right.
acting sabhuku nyatsanza ndiani because we are in the process yekugadzisa substantive village yetu nyatsanza. Acting village yetu nyatsanza ndiani, it's not him. Sorry, Changabi. Yes. Baka zita renyu chinonzi shepherd nyatsanza. Yeah. Pakashaika baba Mukome Madei vanga varipo sabhuku. Izwaiona nyatsanza munotanga ni confuse now. Anditi we are in the process yekugadza sabhuku nyatsanza, substantive sabhuku nyatsanza. Makauya ne this issue yekuti kwa kune confusion yako shepherd wewe neumwe aripo anzani Maxwell. Anditi tikawirana panapo kuti izvi zvimwe zvese zvisiya izvo Maxwell aripo ndiye anorana ndiye acting sabhuku. Anditi imi muchiita process yekuti mutipe tsvana candidate ari kupinda apa to replace Maxwell. Ndozvandiri kuziva. Ndambona ari kupiwa pano, ndambona Zanda ari kupi sumuka. Takati chine nyaya usabhuku. Mira yako ipapo. Takati chine nyaya usabhuku. Makati chi, takati chi. Family concern and everything. Anditi mundipe chi, mutinipe tsvana. Acting aripo kana tsvana yaita sei yapo yagadzwa acting stops chi basi andizvo. Ko uyagadzwa nani futi makaita musanditangira another confusion ba. Inini kunoku izwa Zanda kunoku uyu anobva ndamumuna, it's my first time kumuna panapo. Izwa uyu that is my first time kumuna panapo achimira achizi ndiye sabhukwani nyatsanza. Makauya last time painesa nyaya usabhuku iyoyi tikakutaurira mimi kuti guys stop this issue yekuti kurunzi kuda sabhuku nyatsanza ako nhasi ukune umwe mangwana ukune umwe mangwana taakurana nemunhu wani ndiye ari kuactor andizvo. Imi muchigadzirisai kuti paite substantive apa ihondo ite sei ipere. In the last week mukauya futi I told you the same thing kuti gadzirisai ichi chiunzai mapepa esubstantive aya this issue yenyu kunetsana ite sei ipere. Handizvere zvatakawirana. Saka then izvi zvazvi futi haiwa izwa izvi guys. Inini ndiri munhu wekuti kana tawirana zvatawirana ka let's stick to nezvatoita sei tawirana. Ndakaita zvese izvi kuti ndibvise confusion iri kupi, confusion iri uku. Munozwa ana mai ana Mukome uku kwanyatsanza kune confusion yeusabhuku. Umwe naumwe ari kuclaima ndiri sabhuku pandiri. Murunzwa. Saka pamwe pacho you may be misled. Andizvo mopa information to the wrong person. Munhu iyo mapa information haana chibatsiro kunyaya yenyu. Saka nyaya yenyu inongofa a natural death. Anga muri kuona. Ndosaka ndikuti uku kune munhu ariko watakawirirana kuti ndiye acting sabhuku nyatsanza. Right now tiri kutomirira substantive kuti watipe substantive izvozvo zita titouye. Ndakatoa pa concern letter, family tree nechi zvese succession model and everything. Ndozvatatomirira izvozvo. But wakutanga kunza futi another chimwe chinhu chakutanga kunza another confusion again in the circle. Mukona ndikutaura. Ndosaka ndati ndikuda kuti vanhu vese vanga vari panapo kuti sabhuku Ishe Mukome family nani naiye Zarimba nechi whoever wari kuita nazvo zvari kudii zvari kuita then tovatapedza chinhu tovatapedza nyaya ndizvo because zvinoitika ka
panyaya dzeusabhuku neushe neumambo izvo. Substantive sabhuku akafa panoitwa acting, handiti pane munhu anoitwa acting zviri official. It's not about waking up Manass 3 AM motondasa bhuku kana ndaishe. No, you are appointed in acting somebody. Zvinova zvatozivikanwa kuti right now ndikataura kuti kwa DC kuti ndidaidzire sabhuku Nyatsanza, that person ndiye anodi, because kwese apa andikazivikanwa kuti ndiye aripo. Chake uyu is a placeholder, ndiye kumirira kuti substantive adi auyi. Musi unongonzisa substantive agadzwa, that person ceases to be a sabhuku. Handizvo? Saka I think ndizvo ngatingoite izvo. Uyai Muswani. Yes. Pamusoro changamire mudare renyu. Yes, ma'am. Ndeshumba. Iyo kunyangwa taita udare izvo. Zita. Noitwa Mukome William. Uyu ndapira nyaya. Muningina wangu. Okay. Asi unogona ngari kuri. Unogona kuona ndiri ndakupira nyaya yacho. No, I'm not worried. As long as it's a Mukome, I'm not worried. Unogona kuona iyeyu. Mfana wangu. Yes. Unogona kupira nyaya yacho. Yes. Tobva tafamba sekutara kwaaita. Nekuti zvinhu zvacho inini ndakazo tina vakomana vakawanda vakatafanika ino. Ndakazoti nyaya idzi dzikatiende kuturwa nasabhuku tibva tasvika kwachangamire. Zvino takazorasika hedu padikidiki. Ndizvo nanhasi ndiyo iprocedure ndeprotocol ndizvo zvacho izvo. Saka zvinotenda ngekutifundisa kwamaita. Kuti aiwa, let's do it that way, the way yatinoita. Inini ndoda kuti nyaya kuti ipereka. Hapana munhu anofanira kunge achinzi hapo. Saka ndodaro changamire. Imi mauya wana Mukome, fine. Handizvo. Tirikutenda kuti uyu wacho muridzi, the perpetrator is not here. It's not here. Handizvo. Saka anofanira kunge ari pano. Handizvo. Then ishe wacho kana nyangwe ari sabhuku wacho kana wariwo wavari kushanda nawo. Handizvo. Wanofanira kunge wari panapa wobva wapindura wega kuti ndinochiziva ichi handichizivi. Then chisiri wrong tobva tatotaura ipapo kuti this is wrong. Now it void ibva pamushoya wako. Because hakuna munhu ari in his or her normal senses anoenda kuti pane fence woisa fence iyo woisa fence kana kuisa fence mukati pane madhoo pane makey you go and change makeys aripo woisa ako. Very abnormal. ini ndakasvika mushandi ari kudzingwa changamire. Chitonzana ini nditonzesa ndisaenda apa mazuva esenzi asi apa. Ndakatosvika. Ndibva ndazosvika pakatotorwa masanzu. Unfortunately ndadzima pafoni mazuva acho atipo. Saka mapictures andakatora ipapo. Kana ndikamatsvaga ndogona maona unova ndakambotumira pamwe kamwakachengeta. Zvakabva zvatinetsa kuti zvino ndiwo upenyu hweruchangamire. Aiwa. Saka ndogona tapotera. No, aiwa, isusu basa redu ndeyogadzirisa. There are no set, hakuna masacred cows kana kuti ndogadzirisa. Because at the end of the day, mhosva inongomira semhosva. Mhosva imhosva. Inongotariswa zvairi. Ngatingotarise mhosva, ngatisatarise one, ngatirise chii? Mhosva yaparwa. Then munhu obva panapa ari satisfied kuti I think mhosva yangu yadii, nyaya yangu yadii. Yabatwa zvakanaka. Ndozviri Asi musakanisawo futi mhuri imimi moenda kunodhonga chero mamwe. Yes. Mungatipowa redirection toenda kuna Nyatsanza upi? Umwe chanonzi ani? Angari ndiani mweya? Maxwell. Ndiani? Ndi Maxwell handizi. Saka muri kugara munzvimbo mamusingazivi sabhuku wenyu kuti ndiani. Zvikachitenge tiri mabasa No. changamire. Situations dzinoitika ndezekuti pakawanda kacho vanhu vari kusiyawo mudzimba dzakawanda makusiyiwa vanhu vanonga kuchengeta chii Waridzora misha. Asi Waridzora out. wachimbonomutsanaona sabhuku. Ichi hapedzi zvinoitika. Taundi rinonaka asi pane patime unofunga kuti akumusha kunekwa kuti nakei. It goes with age, it goes with time. Inguwa munhu wese ane time yanofunga kuti ndakuda kumusha nyangwe ari kuborodhera ndoti I think I need the fresh air kumusha. I need it. Yes, I need the lonely kanonzi kachiyaka ka privacy. I need this privacy. Ndakura ini ndakuda kuya ndakazorora ndizvo munesi. Ubva afunga ke ndakudzokepi
kumusha kwangu ndogadzira tundu. Saka pa imwe time yonoda kuzotogadzira tundu tuya ndipo unosvika pano wakatogadzira watu wake. Asi iwe pari pako. That's the problem now. Saka anyway, ngatiuye Saturday. Wakomana, make sure Muko is here, Maxwell is here, Zarimba is here. Kana paine umwe futi wamuri kufungira kuti ane chekuita nenyaya iyoyo. Nemaneighbor. Wamuri kufungira imimi kuti ane chekuita nekuiswa kwefenzi, nekubviswa kwemakizi, nekuita kwechi munhu iye anga awari chi. Kana muine wamuri kufungira kana wamunoziva, ngaawari pakapa. Yes, mbe. Yes. It's okay. It's okay. Zita Lois Barbara Mukome. Asindari maishingana. Mwana wenyu pamushapati kutaura. Mambobvunza kuti musha uyu makatanga kugara kuri 1963. Ndo pakatanga vabereki vedu kugara pamusha ipapo. Nana Mariyo wamuri kuona. Saka tanguva kwakasiyana siyana. Saka tinofunga kuti tidzoke Saturday paita padhuze kuti tikwanise kufamba futi tichibva patiri. Zvinoita here kuti tinongotitiwo. Yeah, our challenge right now we are going towards November. Saka November atitishi. Atiti dari November. Saka isusu November wedu haatangi musi wa 1 November. November wedu isanotanga 25. Panongobuda the new moon, which is around the 24th, the 25th. Ipapo isusu November wedu atotanga. Ende kupera kwake futi anopera futi kuna 23, 24 chi 25 November. Takutota kuti tamuna December. Saka we are trying kuti tipushe zvese tazvipusha chi kuti zviuye kumberi kuno, but if need be we can have this zvakudependa now, because normally we don't want kutamba madare pakati pechi pakati peweek nenyaya yemacommitments echi evanhu kuti vanhu vakawanda pakati peweek they are committed. That's why tichida kuita matare edu musi echi. Unomirirwa. It's okay. Kana pamwe pacho vamwe wasipo, as long as varipo vanokwanisa kutaura vanoziva mafacts, because what is wanted mafacts munhu ari kuziva zvaari kutaura ndo zviri important. Yes. Saka ngatisangane Saturday. No, it's okay. Sorry. Yes, mbe. Yes. Yes. Chinochi chemu paikokerwa waya zvese nekutema miti maki namaizariba ndiwo wanga uchizviita. Saka kuti tiende tinosungisa tinoti maizariba uru tinozvifambisa sei? No, imi vamunoenda maizariba. Odaidzwa nekoti. Imimi mukudaidza mukuenda kuna maki. Maki momuti maki uri kudiwa kupi? Kumuudza imi kana usamuudza, don't worry about that. Isusu wakomana namba dzake munadzo. Mukoi ngadaidze maki. Imi make sure kuti information yadi yasvika. Waniwa ouya panapa wese, because already kana mako achatoreni accomplice. Nyayo tichazvira panapa mushati changu ipo panapa ndipo zvichabudira ipa. Yes. Ndopa zvichabudira ipa hapo Saturday. It's okay. Right. It's okay. Let's meet on Friday. Ngatisangane Saturday. Ngatisangane Saturday. It's okay. Ayo wakani zatopera hande Saturday. Toya say Saturday. Where is Saturday?